igore kugangaurwa zvachose. Chipo the trouble causer ane manoodles ake akaburitswa out there ari kuti iye zvinhu zvakaitwa namama V avo mama V vakonfema kuti aiwa handingambodaro nekuti Chipo ari kudanana nemunin'ina wangu anonzi Ngosi. Ngosi wataura kuti iye haana ukama naAdmire since Admire ati mwana wastepmother. Aburitsawo zvakare kuti iye anomira naChipo panguva yakadai uye nyaya dzaaburitsa dzaAdmire dzakawandisa ari kuti mukomana akadhumanisa varume paairport uye akatora mukomana wasisi vake vaanogara navo ndokubvaenda naye kuDubai. Imikani, it's just messy. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vanofarira manovels, the novel narrative. Tiriko zvakare takakumirirai. Regai tingoti gagaga. 3 days ago, or actually 2 days ago, Chipo the trouble causer akakandirwa mapicture ake akashama akadai makumbo zvinhu zvacho zvanga zvisingana kumira mushe. Iye nekuziva kwake mafambiro akaita mafoni ake ari kuti iye munhu wega anga akaita zvinhu izvi ndimama V. Nenyaya yekuti Chipo ari kunzi anodanana zvakare nemunin'ina wamama V anonzi Ngosi. So pamafoni apa zvinoratidza kuti ndivo vanga vaine access kufoni yemunin'ina wavo avo vairatidza kuti ndivo vaitumirana mapicture. Mama V pakubvunzwa pakadanwa dare naHandsome Gudo nevamwe nezuro vakabva vati aiwa iwe Chipo ndine mapictures ako akawanda uye une zvauri kuita nomunin'ina wangu asi handisati ndambomaburitsa. Haisi nyaya yekudisrespectana here, kundivenga kana kuti kuita sei, ijealous here. Mama V vanoaccuswa every time nekutora zvipo zvevamwe. Masocialites ari kuti ukarira zvakanyanyisa ukaswedera pedo namama V pedo naMadam Boss chipo chako chinobva changodisappear. So izvi hazvisi kubva here pajealousy resurrounding masocialites aya because they work extra hard. Handizivi hangu ndiri kutobvunza imi kuti nyaya iyi yekunzi vanotora zvipo zvavamwe haisiwo nyaya here kungoti vanhu vanoresonata well with them since masikiti avo achiti entertainer. Throughout the life yakaitwa nezuro mama V vairatidza kuti munhu ari respectful uye vakanga vasingade kuti vadamage relationship yavo naNgosi, but whatever he said on that live zvakabva zvatrigger Chipo nenzira isina kunaka. Akabva aita live yaakaita aina Ngosi vari mugomo. Live dzacho dzairamba dzichingouya vachitaura zvavanofunga kuti masecrets akadzika zvakanyanyisa amama V. Number 1 vakati ivo mama V vanogara nesister yavo uye vakagarisana kudaro. Mama V vakatora boyfriend yasisi inogara kuSouth Africa ndokubva vaenda naye kuDubai. Aiwa kwakanodyiwa nyika rutivi asi pakudzoka abva kutorera sisi vake boyfriend akati achipinda paairport paRG paya ndokubva dhumanisa varume vairi. Munin'ina wacho ari kutaura izvi achirevesa akati iye taikuvharira ungito hwako semhuri asi tazofunga kuti aiwa regai tizvitaure nekuti iwewe unoda kuburitsa nyaya dzevamwe vana. Ko wakuburitsireko mapikicha ebhebhi rangu? Ndo matauro aNgosi wayo akati aiwa number 2 baba vemukomana havafariri hunhu hwake kunyanya hwekuzvidza munhukadzi. So yes vakaitigwa birthday last year but vakangouyawo kuti vangagodii mwana achitraya. Mama ndo vari supportive but daddy vano frown upon this practice zvachose. Ataura iye akati hazi masikiti chete kutoita. Munin'ina wamama V ataura zvakare akati mukomana ane mbiya yake magata anawo muwardrobe make uye ane micheka yakasiyana siyana. Aitoti kana mukomana achiita zvake zvekuputa but ndisiyirewo marasha ndipfungaidzire. Mukomana anobhilivha mune zvekupfungaidzira izvozvo achitaura mavara akasiyana siyana kunyanya mazita emama socialites ndo zvavari kutaura izvi. Asi mama V vati munin'ina mashoko awaburitsa aya akaoma zvachose. Zuro chaiye akatorova Chipo nelawsuit akati ndinokusungisa ukaramba uchitaura zvinhu zvausingazivi about me. Mama V vanyora ivo vakati good morning family nebroken heart, I deserve everything happening to me right now. Ndakanetsa nemunhu wese taking Ngosi in. Everyone advised me to help from a distance but ini naro kanganga ndichiti ndibatsire weropa. I thought mwana wastep mom mwana wamai vako. His mother passed away ari mudiki. I even went out of my way kuisa application so he lives for Europe.
Maybe God, it's a sign. Yesterday his application was approved and few documents were required. Ndini futi ndakafosa dedi kuti mwana ari kunetseka, let's take him in. Beth akatotoreswa mabeth namoms vangu chaivo, ID, passport, driving license, ndikaitisa neIP driving muHarare umu, kuratidza munhu kuti this is a flight first time. The repay is very sweet. When he started zvinodhaka ndakamuti hatikwanise kugarisana, but mwoyo wangu ukarwadza. I involved Matrix and he escaped kuMatrix ikoko. Ndikamuti chimusiyai. I apologize to all the names dragged into this. I also apologize to Mushapi family. I promise this time iyi ndo last post yangu, ndasiyana nazvo. Thank you so much. T for Titende. Ababudisa machatsi ake nevanhu vekuEurope avo vaigadzira mapepa. So chat yacho iri kuti I would love this for my brother kuti aendewo kuEurope. Agent akati toita, don't worry. Kukanzi let me get my requirements. Do they sponsor flights and accommodation? Kukanzi aiwa, nothing sponsored. Africa yese ingatozara kuno. Kukanzi alright, when doing your visa process, do they care about travel history yemunhu? Ndokubva pamboita maaudio vachiexplainerana. Kukanzi yes, iniwo ndinotopusha nekonfafa ndichiziva kuti zvinobuda zveLithuania. Agent ikati kahwani. Ndokubva mukomana admire atoti ndiri kutoitisa police clearance. Ndokubva tumira maCV zvese madocuments aidiwa. We are pushing brother kuti zviite. Any luck from nyaya yedu? And do you think kuchaita futi another opportunity for drivers mabasa kuEurope? Kukanzi zvese zvichaita, asi delay yakaitika ndeyekuti mukomana passport yake yakanga yakaexpire. So later on admire anozonyora iye woti I am so sorry my brother akapinda muzvinhu zvinodhaka and he left home unfortunately. You can offer the job to someone else. Sorry, I tried. Handina kuziva kuti ndo zvazviri. So ari kutraya kuzvijustifya kuburitsa messages ake nemagency nemadocuments achiratidza kuti ari kutotsvakirawo mwana wababa vake wobasa, asi aiwa zvese zvinozongonzi iwe wakaromba, iwe unoita zvekutorera vanhu zvipo zvavo nezvimwe zvakadaro. Mama V vari kuti iwa handina problem chipo dating ngosi, but ndinofila she took advantage kuziva kuti munhu ari pane zvinodhaka and need rehab, not zvekuvatana kuti aite munhu ari bo. Ndadavhara icho nezvimwe zvinodhaka zvanga zviri mubhegi rakauya nachipo to my house. Little did they know kuti Matrix was on standby. Saka message ya Mama V nachipo yaiti naiwe ko kukanzi ndazviwana monakira mauya nayo. What? Kwaita dziona when packaging. Anyway, I'm really feeling sad hangu, but uzoba right. I love Nkosi. Ndobva chipo ati I know you really love him and you were right. He is going to recover. So vose vaitowirirana naadmire vachitoenda kunovhisitirana, then mamonaki achitovhurwa nezvimwe zvakadaro. Zvozooneka kuti monakira uya nachipo nemukomana wake ndo ranga rine zvinhu izvi. Handiti munoona chipo achitoradzawo kuti aiwa ari kunzwisisana naadmire. All of a sudden jekijeki hai unama. So nyaya iyi guys, inyaya yakangozhurukuzha yakasangana. Maybe chipo hachazivi kuti vangane vanhu vaakatumira, kana kuti maybe foni yemukomana wacho waakatumira yakabiwa here, kana kuti yakaforwardirawo mamwe mafesi ake achivaradza kuti handimuona here pandiri kupinda pasocialite or something like that. Anything is possible, but nyaya yekuzoblema munhu wane. I am not taking sides, but I'm just trying to understand kuti why would admire do that? Why? Maybe anenge achita try to get back at chipo kuti ari kudanana nebrother yake, which is also not necessary in this case. Admire ari kutaura kuti anyway ndine zvakawanda zvandinoziva about you, but I'm all on pushing my brand and I've got nothing against you. Zvinhu zvacho unozoshamisika kusvika munhu azoburitsa kuti mwana uyu mwana wastepmother, haasi mwana wekumba kwedu, kwaingova kuyeupa. Iye Nkosi ari kuti aiwa mai vangu ndimaisa kuti vatoriko kubocha ameno kana kwakutonyengerana kuti mai vandirambe, but inini I still stand with the fact that my mother is also your mother. Mamwe manetizens ari kuti admire ka many families are dealing with family members vari pane zvinodhaka izvi at the moment. Ma-addicts anonetsa. You must first understand you cannot reason with an addict when they are on a high streak, because in the first place it was a choice to take the first hit.
Coming to how to play your part as a family member, it's wise always to get advice from people who have walked the journey with an addict and try to replicate the approach. Use a person liked by your brother, who he doesn't see as an enemy, but someone who is in bad influence. Your current problem is influence from similar-minded people like him, or those who don't understand the depth of the abuse. In his mind, he believes that everyone hates him, and he chooses fight or flight as a response. You need to be careful in your approach. It was a mistake to make any of this stuff public. Naturally, you are hating also. My advice is withdraw this issue from the public space. Sit down with the adults in your family and make a plan on how to understand him. No matter what information releases or what he says in social spaces, do not give him any response. When he is tired of going around in circles, he will reach out. Be the bigger brother. At that point, if he chooses to accept help, then move to help. If he doesn't, since he's an adult, then you can do nothing but love him from a distance. Anyway, until the said inevitable happens. Zvino kana kwakunze the said inevitable way tese tinoziva kuti nyaya yacho inozongoperera 6 feet. Zvakaoma. Munoziva, regai timbotaura nyaya iyi. Kana vana vakazvarwa pabarika, I am yet to see them love each other beyond handizivi. Vana vanozvarwa pabarika vanowanzotora kajerasi kana mai vavo, and the way yavanenge vachitreatwa nayo pamusha mukuru, vanenge vachitoziva kutoti aiwa ava hativafariri, ava hativafariri. So sometimes you find could admire in as much as he's going to try to love this young brother. Kana young brother isingade kudika, hazvishandi. Ari kutowaste maresources ake, iye ngaafocuse pana mai vake nema immediate siblings ake, because izvi zvekuda kuextenda love tichiti isusu tiri one community, dzimwe nguva it comes back to bite you. One last thing, Bruno Furnitures decide kuvaita mabrand ambassador. Naika mabrand ambassador kuti vapushe furniture since varivo vari kutrenda, ngavapuwe mbedha, ngavapuwe headboard, vaite chakati, which is a good thing, yes, to lift one another up, but pamwe pacho zvinobva zvaita kunge we reward zvinhu zvakaipa. Anditika hatisi kuti chipo akaipa or anything. Yes, she is a victim in this case, but zvimwe zvacho ameno kuti munozviona sei. Maybe ndisiri kunzwisisa. Munogona kuisa macomments enyu muchitaura kuti how do you feel about this? There's this trending and then all of a sudden someone wants to give you a brand deal. Chipo pari kuto advertise masofa nema headboard ana Bruno ari kutaura achituka zvinonyadzisa. Pampacho zona kuti this brand is associated with zvinyadzi here, kana kuti kuZimbabwe kusina basa nazvo. Tangoti as long as I push my brand, as long as people buy, hazisina basa zvachose. Guys, zvakaoma. But I love the fact that people are now shy away from the public because of this unfortunate event. We are out there and she tried to defend herself. Yes, pamwe pacho unotoona kuti ukanyarara vanhu vanogona kutongokutsenga vakakutukira nyaya isipo, but it is going to be a long weekend kana pasina agona kusarenda akaita humble akasiyana nenyaya iyi. Do leave your comments on what you think. Thank you guys so much for watching.